wanashamwari akandida isingaziwi akandipfuwa nerudo akanisunga kwari moyo wangu wasungwa nepfundo rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini dawana shamwari yo shamwari yakandifira andi upenyu bachete asi akajipira jendi nazo andi zangundaka muchengetera moyo simba upenyu zetsende zake narini dawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino enda kudenga mbiri kupenya yokuti indisimbise gandirinde ndisewenze pambe rindozorora dawana shamwari inemutsa idinerudo dimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kuriye ndiri wenyu narini dawana shamwari inemutsa idinerudo dimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini korufurunga kurire ndiri wenyu narini kukwira munzira yekurenga misi yese ndichinamata munzira tanzikwize kurenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzimise kudenga ndikukwira munzira yekudenga misi yese ndichinamata munzira tenzi ndikwize kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga andilizangu kugara apopane kupokana asibamwe bangagara ini ndinoda kusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawira
rakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kugara kudenga kana satana ndinetsa rudairo rwangu rwese ndewe kugara kudenga tisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumusoro ndione kupenya kwenyu ndinonamadzira kuti tenzi ndiise kumusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise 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 kudenga. Tinokukwazisai mose vadiwa vateereri hama dzedu kumativi mana enyika kuchirongwa chedu chinonzi Family Matters, patino tsenga nyaya dzakadzama dzemumhuri, dzimwe dzinotaurwa, dzimwe dzisinganyanyotaurwe, nedzimwe dzinotyisa kutaura, nedzimwe dzinofadza kutaura, dzimwe dzinosuwisa, asi pachirongwa chino cheFamily Matters tinodzitaura tiine ziso rekutya Mwari. Toda kukutendai mukati mezuva ranhasi nekuuya pachirongwa chino. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kutiko tidiscuse issue yesubmission mukati memuchato. Submission kuzvityora kana kuti kuzviisa pasi. Nyaya yesubmission mukati memuchato ndofunga inotaurika pakawanda mukati memichato mizhinji, inokanganisa zvizhinji kana kunatsa zvizhinji mukati mekugarisana kwevanhu. Chimwe chezvinhu chiri kuita kuti michato iendere mberi, pamwe mimwe yacho kutoti itonzi vanhu vakungogarira vana nekuda kwenyaya yesubmission. Saka pakukurukura kwanhasi tine rombo rakanaka kuti tine vana mazvikokota vatiinawo vatichakurukura tiri pamwe chete. Saka ndichaupa mukana uno kuti iko vataure kuti ndivanani, vanobvepi, zvakare vagara mumuchato kwenguva yakadini. Zita rangu ndinoitwa Pastor Francis Mbira. Totanga nevadikani vari kuno kurudyi rwangu. Isu tinoitwa baba namai Tinago, tagara mumuchato kwemakore 27. Tinoda kutenda. Ava ndo vanonzi magogodera emumuchato aya. Ngatiende kuno kuruboshwe rwangu. Taurai nevateereri kuti ndimi vanani. Maita henyu. Isu tinoitwa Munyaradzi naSimbiso Mutema. Tine makore 3 nemwedzi tiri mumuchato. Tinoda kutenda. Ndo vanonzi vachangoburwa. Ndimi muchangoburwa, toda kutenda chose. Panapa padhuze neni. Ndinoitwa Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Mumwe wangu hapo bapanapa. Saka tauya tiri motsa nhasi. Tava nemakore anokwana 13 tiri mukati memuchato. Toda kutenda chose. 13 akanaka. Inini ndinoitwa Francis Mbira. Ndakarora leni yaMbira. Tane makore 22 tiri mukati memuchato.
tiri kuda kuenderera mberi nenyaya yedu yakanaka yatinoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi. Nyaya yesubmission ndo yatinoda kutaura mukati mezuva ranhasi. Dzimwe pfungwa dzingatiko submission chimbori chinyi kana tichitaura nenyaya dzemuchato, kunonzi kuzvihlora, kuzviisa pasi pemumwe mukati memuchato. Ndiani anofanirwa kuzviisa pasi pemumwe? Chinyiko? Zvinonyatsofamba sei mukati memuchato? Saka kuti titaure nyaya yedu zvakanaka, kuti tiitsenge zvakanaka, tichakumbira baba namai tinago panapa kuti vambotibatsira kuti vakanzwa kuti submission chiko chinopinda mukati mepfungwa dzenyu. Zvakare tichinyada kunyatsorerekera pakuti pachivanhu chedu kana kuti culturally kuchirungu submission chimbori chinyiko mudzimba umu pakugarisana pachivanhu chedu. Munozviona sei? Chinyi submission? Maita yenyu chaizvo. Nyaya yamaparura iyi inyaya inogona kuita kuti vanhu, michato yavako mazuva ano haisisina mufananidzo wokuti kana mukadzi achinzi anozvityora anenge achimboita sei. Alright. Pachikare pedu ndafarira wedhi rekuti pachikare ndo patinoda titaurirei kuti pachikare. Baba vanga vane chigaro chakakwirira zvokutiko zvinoizvi hatichaoni pachichanyatsokuonekera kuti chiri apa. Zvazviri zvikomo zvinopfungaira vana nababa. Hamonika. Baba vakasvika vachibva kwavabva, mai vanotora nzvimbo yavo, vana vanotora. Zvinofanirwa kuratidza kuti baba vapinda kusvika kwavaita. Kana muri muno mumadhorobha, baba vaingosvikogara, mai umwe anobvisa bhutsu, umwe anobvisa masokisi, umwe anobvisa tai yababa, ndokuti baba vauya. Saka nyaya yamatanga kutaura yakanaka zvikuru kuti imbotariswa, tichiedza kuenzanisa kwatakabva kuchivanhu chedu nepataveri nhasi uno, toona kuti zvingange zvichigona kutoreka nepatasvika nhasi uno zvingange zvakaita sei. Thank you. Maita henyu. Nyaya iyi inyaya yakakosha vadiwa vateereri. Nendava yekuti mukati memuchato munenge mune murume anotarisira kukudzwa nekupiwa chinzvimbo chakakwirira. Zvoita sekunge mune mudzimai anofanirwa kuzvihlora nekugadziridza chinzvimbo chakakwirira chemurume uyu. Asi zvinoitika sei tanzwa kudivi repasi chigare kagariro kedu zvakanga zviri baba mumadhorobha nemumaruwa. Ameno kuti baba namai mutema ndimi muchangoburwa, ndimi wamazuva ano, ndimi vezvino. Imbotitaurirei kuti baba ava sechikomo chinopfungaira zvichiri kuitika here imimi mukati memichato yenyu? Zvakamira sei? How do you see? Munozviona sei sekapo yechidiki? Mazuva ano zvatisiyanei sekutaurwa kwaitwa pakutanga. Alright. Izvezvi vana vakutofarira kunge vachionawo baba vavo. Saka panzvimbo pekuti vaende vese kunorara, havatorari vakamirira baba. Alright. Uye madzimai nevarume vese vari kuenda kunoshanda kubasa. Saka hakusisina chinzvimbo chakanyanyokwirira chevarume, nekuti tinenge tapa chinzvimbo chakada kuti enzanei. Alright. Ichi chigaro chababa ichi chakati kwirirei chinei chatidzikirei mbichana sekuona Alright. Hano pakanaka chose. Vamutema ameno kuti pane here chamungade kuti muwedzere ipapapo? Muri kapo yechidiki, zvinorevei kuzvihlora zvichiri kwei? Sezvataurwa navatinago kuti kare chingave
pakudya kwemanheru baba vabva kumishando yavanenge vaita amai vaizvityora vouya vopa chingave chikafu mvura yekugeza vakapfugama vaita zvese zvavangagone kuti vaite kuremekedza baba mazuva ano baba naamai vese vakapedza chikoro vese vane mamasters vese vari kuenda kubasa mumwe kungave kuzesa mumwe kungave kuzinhara vese vari kudzoka vane mota dzavo imwe honda fit imwe crv vese vapedza na5 vari kusvika kumba vese vakaneta mazuva ano ana baba havachazvitarisire zvekuti azopfugama andipa mvura vakakomborerwa vane vabatsiri vanongoya nemvura yekugeza maoko baba vogeza mai vogeza nekuti tese takaneta mese makaneta okay vasinawo vabatsiri mazuva ano kitchen dzaapadhuze tese tinogona kungonogeza maoko topuwa chikafu tese so mazuva ano havasisiri baba voga vari kuenda kubasa amai vari kuendawo kubasa havasisiri baba voga vakaneta vanga vari musango zuva rese amaiwo mazuva ano vakugarawo musango saka vari kusvika vese baba naamai kare baba vaisvika vakabata usavi nemazuva ano amai vari kuuya neusavi hwakawanda sababa saka zvatisiyanei nepasi chigare changa chichitaurwa navatinako alright toda kutenda amene kuti iko mufundisi Mbiriri mungatipandire here nyaya iyi tichida kuedza kurodza zvinhu zviviri izvi nemaafektiro azvaakuita mhuri muchitarisa zvinotarisirwa neshoko raMwari. Yes, tinotenda zvikuru nekutaura kupiwa kwataitwa nepaduku pamusoro pekuti kuzviisa pasi pasi chigare uye zvakare mazuva ano pakurarama kwatakuita kana tichitarisa mukati meshoko raMwari shoko raMwari rinotaura nenyaya yekuzvirereka nenyaya yekuzviisa pasi kakati wandei zvikuru kwazvo semuenzaniso pana vaEfeso chapter 5 kana tichibva nayo pavhesi ya21 kusvika pana 24 indima inenge ichitaura kuti madzimai zviisei pasi pevarume venyu chaiwo munashe ndo matauriro ainoita saka ndingati nyaya yekuzviisa pasi yekuzvirereka iri muurongwa hwaMwari kutobva kumanyuko emuchato iri muurongwa hwaMwari kunyange zvakadaro mukati mekurarama kwatinoita tinosangana nemasituations akasiyana emararamiro nekuedza kuriritira mhuri zvokuti panomboita kutseketudza apo nepapo asi imbiru yakatoteiwa kubvira chitema chisati chapinda nekuda kwokuti zvine zvazvinoita pakuunza kurongeka nekufambira mberi kwakanaka kwemhuri saka inyaya yakatinakira mukati memhuri dzedu. Alright. Saka nemamwe mazwi tiri kuti iko nyaya yesubmission mukati memuchato inyaya imbiru yakatotewa naMwari chitema chisati chatombopinda vachiisa mukati memuchato vachiziva zvainorapa nepainotova kuti muchato uyenderere mberi asi ndanga ndichida kuti iko mutibatsire baba namai tinako kuti iko makatarisa mambotarisa pasi chigare tanzwa panapa kuti iko zvamazuva ano iye zvino but ndanga ndichida kuti iko tibatanze pasi chigare nanhasi tikazvirodza kuzvihlora submission mukati memuchato zvine zvazvinobetsera here zvine zvazvinorapa here zvine zvazvinotova here kuti muchato uyenderere mberi zvakare kune mhando here kune kuzvityora zvakafanana here kuzvityora mukati memuchato mazvita henyu ndoona sekuti kuzvirereka kana kuti kuzvityora sekutaura kwamuri kuita kunogona kutora mhando dzakasiyana siyana alright umwe anogona kuzviisa pasi
zvese zviri kurehwa namufundisi zviri kuti nemo sekutaura kweshoko raMwari kuti imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Umwe anogona kutorawo mhando yokuti ndiri kuzviisa pasi pemurume uyu nekuda kwechikonzero. Haasi kuverenga ke zviri kunyatsotaurwa nebhaibheri but ende haasi kunyatsokubva atsanangura kuti ndiri kuzviisa pasi pemurume uyu nekuda kwemhaka yekuti asi anongokaruka azviisa pasi pemurume nekuda kwechikonzero. Tingakuti pachirungu kuri calculative. Kuri strategy. Exactly, kuri strategy. Kune pari kuda kunokwenya. Exactly. Saka anenge aine chaari kuda kuzonogashira kana kuachiva. Saka anoziva kuti tikati fambei paninoperera 2.5 kilometers. Nyaya yangu inenge yaita sei? Saka isubmission iri calculated. Calculative submission. Handiyo here inozonzi iya kwakanaka here wabva wapfugama wandisira mvura yekugeza kwakanaka haisiyo here inozobvunzwa iyo zvainyanya kutooneka pakundopera kwomwedzi baba voda kutambira. Nyaya dzamai dzigone kungopinda dzichibva dzabuda zvakanaka. Aicalculatwa kuti kana ndozotaura nyaya yangu zvobva zvongonzaura icho zvinoinda nemutupo uchibva. Saka paita mhando dzakasiyana-siyana dzekuzvirereka. Pane imwe yemubhaibheri zviya zvekungoti bhaibheri ndozvinotaura shoko raMwari, kozoti iyi ine kachinangwa inenge nzungu iri muriva yakare iri kuda kuti kanobatwa riva robata. Asi muchato cherechedza kuti kune muchato iri kutosesekedzwa nemhando iyoyo ichitofamba iyo ichidini ichienda kunge vhiri rakaponja haro asi ichitodini ichitofamba. Iri kwemuchato yakadaro. Pane here imwe mhando munogona kuona zvifuti kuti munhu anogona kuita submission kana kuva submissive kwatingati pachirungu conciliatory. Kwekuti for the sake of peace kuti pamba pano pave nerugare. Handidi hangu zvekutaura nevanhu handidi hangu zvinondinetsa saka nokuda kwakuti handidi zvinondinetsa ndichazvisa hangu pasi pemurume uyu nemhaka yekuti ko vavakidzani vanozoti kana sangano chairo ringazoti chii murume ane chinzvimbo kuchechi baba vanorespektwa mucommunity saka vakazonzwa kuti baba namai vanokanana kana kuti mai vanoisa voice pamusoro zvingazobuda here. Saka nokuda kwerugare ndongozvirereka hangu zvotofamba zvakadini zvakadaro. Kune imwe michato inodaro ichitozhezhekedzwa ichitoenda ona mota dzinosundwa here murodhi dzichitozhezhekedzwa dzinopesa dzadini nadzo dzanosvika. Nemamwe mazwi kuzvirereka uku hakusi kubva pasi pemwoyo asi kwamatanga kutaura kumwe kwechipiri uku ndikwekunziko ndiri kuda kuwana zvakati ndiri kuda kusvika pakati ndozvirereka. Kwamapedzisira kutaura mazoti iko kumwe kwacho ndikwekuti iko ko tingapise musha here nekuda kwenyaya iyi tochingogarisana tongogarira vana nekuti munhu anenge achitariswa nekuita vana kwandaita nekuyaruka kwaita vana chirega ndigarire chinyangu ndakugarira hangu vana vangu for the sake of peace vana ndi zvakanaka vakidzana kuti zvakadini zvakanaka asi mukati musina kunyatsomira zvakadini muchidyiwa. Pakanaka ipapapa tinoda kutenda chose vadiwa vateereri. Iyoyo yamapedzisira iyi yatingati muchirungu resignation inogona kuuya dzimweni dzenguva dzokuona kuti mudzimai ambozama kukwikwidza chaizvo asi zvaramba. Ari kuona kuti apa handitohwini. Aimakwidza opedzisira asvika stage yesarenda resignation. Ende michato yakadaro kakawanda ndiyo inonziya they are enduring kana kuti vari kushingirira kuruma ndebvu kuti zvingoenderera mberi. Vanhu vaya vanoti vachiona vechidiki vachiti toda kuenda muchato vanonetseka kuti vana ava vanomboziva zviriko here. Unogona kutoona munhu achitozvityora asi iri mhando iyi futi yeresignation. Chauya handisina basa nazvo ndakungoita chero zvaataura kuti muchato uenderere chii asi munhu achitsva mukati. Nyaya iyi ameno mufundisi Mbiri tibatsirei
imbotibatsirai kuti vhenekai mbonyatsovhandanyura pakuti iko panonzi pacho submission zvinenge zvakamira sei, chiko chinokonzera submission mukati memusha, kutaurirwa nemaziwa akatsvuka here uchitiretenwa kunzi pana baba pano here, kana kuti chiko chinokonzera kuti then pachiita submission yacho? Tinotenda zvikuru nemubvunzo wakanaka zvakadai. Ndingangopa muenzaniso kuti nyaya yetiri kuti yekuzviisa pasi tingangoifananidza nemunhu unodzana ari mudariro. Alright. Hakuna munhu unongomira padunhu ototanga kudzana. Alright. Kunodzana kune ngoma yaatonzwa. Alright. Saka submission iri kutodaira ngoma iri kurira. Pane pairi kutoti tingu tingu. Saka uyu marujata osunga magavhu muchiona ochitanga kudzimba pasi nekuda kwengoma yaadini yaarikunzwa. Saka ndo vhesi redu pana vaefeso kana tichiritarisa, zvakakosha kutarisa maumbirwo anenge akaita zvitsauko zvebhaibheri. Rinotanga richitiro pana vhesi 21 vaefeso chapter 5 vhesi 21 yoti zviisei pasi pomumwe nomumwe wenyu pamusana pokuremekedza Kristu. Iyi inhanganyaya. Pasi uku ndokuchazotaurwa zvesubmission, asi nhanganyaya iri kuti baba namai zviisei pasi mumwe kune mumwe. Pane mutual submission. Kureva here kuti iko kuzviisa pasi kutodzidzana. Ini ndirogona kuzviisa pasi pemudzimai, mudzimai achiri hazvinzi zviri divi rimwe chete. Panogamanwa. Tiri kugamana. Saka chiri kunzi chekutanga nokuda kwokuremekedza Kristu. Zvinoreva kuti pekutotangira baba vari kuremekedza Kristu, mai vari kuremekedza Kristu. Mukatarisa pakusikwa, Adhamu asati atomboziva kuti kuchava naEve, akava neukama naMwari, akava nenguva naMwari. Paakasikwa Eve, Adhamu ari kutsi kwehope, Eve akatova nenguva naMwari asingatozivi zvaAdhamu. Saka mumwe nomumwe akava neukama naMwari, Mwari ndokuzovaunza pamwe chete. Saka nyaya yesubmission isati yatotaurwa, pataurwa zvinhu zviri. Chekutanga pane kujichana, chechipiri zviisei pasi paKristu kutanga. Then kana zvadaro pochibva pazotsanangurwa manje, pochinzi pekutanga imi madzimai zviisei pasi pevarume venyu. Iyi yadudziro yenhanganyaya kuti zvinorehwa nemutsara uyu ndezvekuti mai vane rupande rwekuzvirereka. Yobva yasvika pavhesi ya25 yobva yachiti taakuchenda kuseri kwacho, yochiti imi varume idai madzimai enyu, ndongoma iya manje. Saka kuzviisa pasi kuzvirereka kunotoitika paine rudo, munhu achikachidzwa nerudo. Hapazomirwi pachuru kuti ndini baba panapa, munhu anotoumburuka ega nerudo. Ndongoma yacho iyi. Saka kuzviisa pasi kudzana, asi zvakaoma kudzana kana ngoma isingariri. Wadiwa vateereri, paita nyaya dzinokachidza panapa. Kunzi ini ndafarira nyaya iyi kuti iko kuzvihlora kuri kutaurwa neshoko raMwari kuderera rudo rwapiwa nababa. Ende panyaya yesubmission yanzi zviisei pasi pomumwe nemumwe kudzidzana. But zvinoitika sei? Mai vachizvihlora, baba vachisapuraya rudo. Exactly. Baba vachipa rudo, mukadzi anozvihlora oga. Handisi ndizvo here? Handisi kuziva kuti iko ndandichida kuti iko mhuri yekwatinago pamwe chete nemhuri yekwamutema mutibatsire mumbotiti iko pasi chigare mutanga mhuri yekwatinago pasi chigare zvinopinda here zviri kutaurwa neshoko raMwari zvekuti chakakosha ingoma inorira uyu ozodzanawo. Kana pasina chinorira pasi panopisa, zvinonetsa kudzana chete pasina ngoma inoita sei inorira. Zvinopindo here muma couples kana kuti muvadikano vezera renyu kuti panotoda rudo kuti mukadzi aderere?
mupasi chigare mataura zvakanaka maita enyu. Kana mukatarisa baba vakanga vachitendwa nemutupo, pachidetemberwa, pachiitwa zvese. Chii chaitika pa? Baba vaenda musango mune njodzi, mune zvikara, vakati nokuda kwemhuri yangu kana ndafa ende vaisazvitendera kuti vagodzoka pamba vasina chavakabata. Tingatoti murume aita saizvozvo aitosekwa navamwe varume kana vodzoka zvaisatoita, vaingatomubatsirawo kuwanawo chavanomuta angotakurawo kuti anga apinda musango. Saka manzwisisiro aita vana baba vechikare kushanda uku ndo yaiva nzira yekutaridza rudo kuna mai. Saka handizivi kuti zvinondoti geje geje here nemaonero aita mufundisi kana kutiwo pane pamwe pangada kuti vana baba vechikare vabatsirwe. Ndiri kufunga kuti tisati taenda kuna Wamutema muchitaura neziso rekuona zvamazuva ano ndi muchangowanana, handiti ndizvo here? Tanga tichida kuti timbotsenga ipataurwa navatinako kuti kushanda, kushava ndo inenge yanga iri nzira yedu pasi chigare yekuratidza kuti iko muri unoidai, handiti ndizvo here? Asi bva ngatimbosiyaiwo kuti pasi chigare tingoti iko pakurarama hako. Shuwa kubasa kungamva kwaita zvese here kunzi mukadzi adiwa pano nekuti aigirwa zvino zvingadiwa, jojeti, musoro wagadziriswa, aendeswa kuSemlevi. Idi shuwa zvinganzi here ndiro runganzi rudo kushava kwababa nekuunza zvinhu pamusha kuti mhuri idye, vana vaende kuchikoro, zvinake, mota dzinge dziri panze. Runganzi here ndo rudo chairo runonyevenutsa mwoyo kuti iko submission izoita nyore. Maitinako tibatsirei papa. Hapadi here zvimwe zvinonzi tsotea? Handizivi kuti ndikabva ndanyatsopati dyo here, asi ndoona sekuti sekutsanangurwa zvaitwa navatinango kuti baba vaishingaira vachisacrifice. Saka chaizoverengwa namai, mutsara waizoverengwa ndokuti pane sacrificial love, pane kusacrificewa kwaitwa uko kuti tingafananidze nemutumbi womunhu kana achifamba. Muchaona kuti musoro paunofamba uchienda kumberi uri kusacrifice danger, whatever zvinogona kusangana nemusoro uchienda mberi, but uchizviitira muviri. Saka muchaona kuti kusacrifice kwaitwa nababa ndokwaizo respondwa namai manje vava kuchizviisa pasi nekuti munhu uyu kauyu ari kuratidza kuti ari kundida uyu, hapana asingandidi angaita sezvizvizvi. Asi manje kana taa kuchizvibatanidza nezvamataura zvava kuitika mazuva ano kuti kungonoshava, kungaita here kuti munhu ave pasi pemunhu nekuti naiye uyo anogona kunoshavawo. Saka ndofunga da kunzi tsengwe inyaya iyi ionekwe kuti kushava bedzi here kungaita kuti idi ubva wati ndakuzvirereka pasi pababa nekuti vanoshava. Ngaitimbonzwawo kunana Wamutema. Amen. Nekuti chatinoda kudzivirira panapa ndechekuti iko tise simba rese pakuti iko kana achadei kana pamusha paane motokari imba ndakatenga kuBorodeo, chimwe chaachada material, zvinhu zvinobatika ndizvo here chaizvo zvinonoti dyo pamwoyo pamai, kana kuti kune zvimwe zvinoda kuwedzerwa pamusoro pazvo. Ameno. Mai Mutema, titaurirei ndimi mai. Pakunyevenutsa moyo, hongu izvi mashandiro aitwa kare asiyana nemashandiro aiko zvino. Sekutsanangurwa kwazvaitwa kuti panga kuine njodzi dzaigona kusanganikwa nadzo, asi mabasa avako mazhinji mazuva ano haana njodzi, pamwe kungonotepfenya tepfenya macomputers. Saka zvinogona kunge zvisina udzamu sezvawaiva nawo kare. Okay, kuti sango rakare rinenge rainyanyotyisa kukunda sango ranhasi. Pakanaka chose. Pakanaka apo ndofunga mufundisi vanenge varikuda kumboti kuda kumbopatsenga ipapapo tibatsirei kuti iko idi ndizvo here
tinotenda zvikuru. Ndinofunga kuti sezvamataura kungounganidzwa bedzi kwezvinoshandiswa zvakaita zvishandwa chinhu chakanaka, asi bhuku rinotitaurira kuti zviri nani kudya nemiriwo pane kudya nenzombe dzakakodzwa paine mbengo. Zvazviri kunzi zviri nani kusewa nemakepekepe asi paine rudo. Saka zviri kureva kuti pane chimwe chinhu chinokurira zvinounganidzwa. Muri kupabata? Izvi zvinounganidzwa hazvina kushata, hazvipfurunyuri imbaba izvi, asi handizvo zvakare zvinobva zvanzi denga ranaka. Chinokosha ukama, matorerano, mabatirano, mapinduriro, matauriro andinoita nemumwe wangu, mapinduriro andinomuita, matauriro andinoita naye pamberi pevana, kana kuhama, kumira kwandinoita naye munguva dzakaoma kana dzakadini. Zvinhu zvinokosha. Kurangarirawo bhavhadhi rake. Baba vanogona kuzoziva 2 weeks later kuti rangarira bhavhadhi ramai. Vototangirwa nemakambani emumhepo aya anotumira mameseji. Facebook haikangani kuti ibhavhadhi ramai. Munopaona. Saka imwe nyaya inokosha zvichibatana netsika namagariro evanhu uye zvichitenderana neshoko raMwari. Zvakakoshawo kuti mai vapere kuroorwa. Zvinoratidza kuremekedzwa. Zvokuti mudzimai anonzwa akaremekedzwa. Zvino kana kuchingogara kuine bhalansi wakomana, vana vasikisi mumba asi bhalansi iriko bedzi. Saka ndeimwe nzira iri cultural inoratidza kuti munhu anoyemurwa. Muri kupabata? Ndina sekuru wangu regai ndingoti vakapedza kuroora kare, asi mazuva aperayo vakadzika kumusha waine rori rine mombe 8 dzine mazamu kuti vana tezvara unganai. Ndanguya kuzoti thank you very much. Hawana kana jeredzwa. 8 dzine mazamu dzekungoti fungai kuti mai ava vanorara hope dzakadii musi iwoyo. Vaitirwa zvakadai. Saka tiri kuti zvakakosha, zviunganidzwa zvinokosha, asi rudo chairwo rwuri pakubatana kwatinoita pakugara kwezuva nezuva. Maita henyu. Ndofunga panapa yazomutswa nhoro yacho irite zere, asi yatanga yavhundutsirwa navatinako ndobva yazonyazoti vharavhashu. Kuunganidza kwakakosha. Ndo zvatiri kuona panapa. Kuunganidzwa, zviunganidzwa zvishandwa zvakakosha. Kupinda mumasango zvakakosha, muchiuya nezvamauya nazvo kuti muri ibudirire, muri isimukire, zvakakosha izvozvo. Asi handizvo zvinobva zvarapa zvose pamunhukadzi. Handiti ndizve? Ndo zviri kutaurwa panapa. Handizvo zvinobva zvarapa zvinhu zvose. Handizvo zvinonoti dyo kumva anzwa akadekara. Kune kabatirwo, katambiro naye, kakuroorwawo kanoratidza kuti iko pano ndinodiwa. Nedzimwe nzira, pfuma yaungana yapapa, inzira imwe yekuratidza kuti mai makakosha munodiwa. Tsvaga dzimwe nzira dzakawanda dzekuratidza kuti mukadzi uyu unomuda unaye muri mese, dzinomudenhawo mwoyo. Ndo zviri kutaurwa panapa. Hanzi kana zvaitika izvozvo, submission inotapira, inonakidza. Handiti muri kuona? Handisi kuziva kuti iko zvinobatika here kumacouples amazuva ano. Imbotitaurirai baba namai Mutemo. Mazuva ano zvinotinetsei. Maybe point yekutanga nyaya yekuti makuriro atakaita sezvataurwa navatinako kuti pasi chigare baba vaive necertain way yekuexpressa rudo rwavo kuna amai. Nzira iyo yanga iri yekuenda mumasango vonobata usavi ouya nawo kumba, and kuna amai zvaireva kuti vapuhwa nyika yose. Saka nekuti takakudzwa munzira iyoyo, nhasi uno kuunza mota, dzimba nemagadgets akasiyana siyana iri kufungidzirwa kuti ndo nzira yekuti asubmite kwandiri, because of background yatinayo iyoyo. Baba vaidai mai vobva vatanga kudetemba vachidii. Saka nekuda kwekuti tine background iyoyo, vazhinji vedu mumazuva ano hatisi kunzwisisa
kuti submission youya sei. The only way kana kuti nzira chete yatinoziva ndeyekuti ndofana kunoshanda musango, ndobata, ndikabata chete akufana kuuya pasi pangu. Pada kutenda pastor vaisa pachena nyaya yekuti kuunza zvinhu handiyo nzira yekuti tikwanise kuti vazviise pasi pababa, but pane ukama huri kufanira kuitwa. Saka imwe nyaya ndiri kuona iri kuita kuti mazuva ano nyaya inetse, nyaya yekuti ari kumira oti neniwo ndine masters, neniwo ndadzidza, neniwo ndine mota. Imhaka yekuti ari kuti ukama hwedu huri pakuti kune sango rinofanira kuendwa, but ndaakugonawo kuenda kusango, takuenda tese kusango. Saka hapasisina muzuva ranhasi, hapasisina reason yekuti vazviise pasi, nekuti chaikonzera honzero yekuti vazviise pasi haisisipo, nekuti tese takuenda kusango. Asi takakwanisa kudzidza semadzidziro atiri kuitiswa namufundisi mazuva ano sesu vechidiki kuti kune mamwe makozi, kune dzimwe honzero dzinoita kuti azvidzikisire. Ndafarira zvataurwa namufundisi kuti honzero iyoyo ndini sababa ndiri kufanira kugamuchira kuti ndofanira kuzviisa pasi paKristu. Honzero iyoyo yakavepo kuti ndiri pasi paKristu ichaita kuti uyu paari kuzviisa pasi pangu haasi kuzviisa pasi pangu ini, asi ari kuti uyu ari pasi paKristu. Saka uyu paari kuzviisa pasi pangu at the end of the day ari kuzviisa pasi paKristu. Saka awana honzero yekuti ndiri kuzviisa pasi nekuti muchinda uyu ari pasi paKristu. But mazuva ano nekuda kwekukudzwa kwatakaita ndiri kuti ndaunza nhoro. Alright. No, pakanaka. Saka apo parapika. Maybe ndingangode kuti one word. Sekutaura kwazvaitwa navamutema panapa, zvakakosha kuti tizive kuti kuunganidza kwakanaka, asi handiko kune zvese. Tarisai muone pana Adhamu. Adhamu anga ine muunganidzwa wezvese. Paanotanga kuti achiona Eve, haatangi kuti uya ndikuratidze mupichisi, uya ndikuratidze kune muyu uri kuseruka, kune mahabhurosi uri kuseri. Anoti uyu inyama yangu. Muri kuona ari kuenda pakuva personal. Chinhu chinonzi munhu anonzi mudzimai ane an amazing capacity to receive love. Amazing capacity inotyisa. Saka zvakadaro Adhamu anobva angononanga chaipo kuti uyu, saka zviri personal. Muchaona kuti varume nemadzimai takati siyanei pakufunga nemaitiro atinoita. Zvakaita sekuti mukaona kuti varume vanofarira kuona mapurogiramu akaita senyuzi nebhora nekarati paTV, mapurogiramu anoonekwa nemadzimai, masoap opera, ari relational. Yes. Saka mudzimai, varume vanogona kufamba rwendo kubva pano kusvika Dubai vachitaura kuti mota inomhanya kudarika dzimwe ndeipi, vanotokanganwa kubvunzana chero zita. But madzimai anogona kusangana 10 minutes agotaura kuti wakomana maona mai ndo achitaura nawo aya murume wacho ida hamene kuti handasingazivi kuti kuna vanhu vakada izvozvo vakutoenda kwatete kubhuyera nekuda kwenyaya vanotaura zviri intimate. Saka kana mudzimai achiti hausi kundiwanira nguva, even kusango kwauri anogona kutoita complain yekuti uri kundishayira nguva, because need yake ndeye intimacy, emotional intimacy, yekuti ngative pano, it's personal, not about cars and things and fridge, double door fridge, whatever. Zvakanaka izvo, asi hazvifanirwi kutora nzvimbo yedu tiri tu, pasina fridge, pasina mota, tiri tu. You see? Saka nemamwe mazwi ndinenge ndaona soko rekuti iko kwenya panovava. Tirite here? Panonyasovava chaipo ndipekuti uite ukama naye. Handiti ndizvo here? Zvimwe zvese izvi zvaungana asi pane nyaya chaipo kaukama kauchaita nemunhukadziwe. Kana waita kaukama zvinomuitira nyore kuti aite submit. But chimwe chinhu chandaona vadikani ndechekuti iko nemamwe mazwi murume ari kunzi kuti muchato ufambe zvakanyatso kunaka. Ndiri kutora kubva kwamuri mufundisi. Zvinenge zviri kuita sekuti mumwe nemumwe
tamba bhora rako, tamba nhamba yako. Ndizvozvo. Mudzimai, murume ngaatambe nhamba yake yekuda mukadzi. Mukadzi otamba nhamba yake yekurisivha rudo urwu nekuzvihlora. Hanzi zvikadaro muchato unoenderera chii? Unoenderera mberi zvakanaka. Nekuda kwenguva yedu, ndanga ndichida kutiko vatinago mune muine soko rimwe ramamuchida kutaura, ndobva ndakupai mubvunzo ndanchida kukupai sekapo patiri kuenda kunopendera. Pane pandabatikana papedza kutaura pasita Mbiriri. Vari kutaura kuti vana mai vakatosiyana nana baba. Alright. Ende vanoda nguva yavo tiswere tiri tese. Asi hamuonewo here muvafundisi kuti tikavatevedzera vana mai ava munoswera muchingotamba nhodo, muchirukana misoro nekuzorana mafuta mumusoro. Chingwa hachichauyi patafura. Vochema futi. Lockdown 12 months. Ende kana chingwa charega kuuya, mai vaya ndi vanodzoka futi kuna baba vaya voti iwo uri baba vakaita sei, ona pa next door pakadai. Alright. Saka ameno imi savafundisi kuti munopa yananisa sei ipapapo kuti zviuye pamwe chete. Alright. Iti ingoti idwe nekuda kwenguva. Nekuda kwenguva dzinoita shanje. Zvakakosha kuti tive vana mai vanotibatsira kuti pave nebalance kana yatingati equilibrium. Nekuti tikangosiwa toga vana baba tichingokanika motikari dzedu dzingapere kukanikwa nei. Saka uyu akatoiswa naMwari semubatsiri, ndokubatsira kwacho kwaari kutoita kutoti tinodawo nguva. Pamwe patinopotsa ndepekuti kunyangwe tiripo pamba, ndinenge ndiri pakombiyuta pangu, ndinenge ndiri pafoni yangu, saka ndiripo but I'm not available. Hapana quality time. Saka uyu manje uyu mu-emotional bank account make rinenge rakutaura kuti empty. You see? Kuti arane manje ari pa-E zvinonetsa. Saka nguva unzi submitter but ari empty futi. Pano papa. Saka nguva yatinowana iyoyo ngaiwe quality time. Ngatitove nenguva dzatinotoblocka actually zvirege kuva zvetsuro inomukira mumakumbo. Nguva yatinototi iyi ndeyemhuri, hapana foni, hapana inguva yekupanana rudo. Munopaona. Saka nedzimwe nzira tiri kuti iko murume chaiye kana kuti mudzimai chaiye kana kuti munhu kwaye ngazive nguva yekushanda nenguva yekugadzira ukama nemumwe wake. Zvese zvinofanirwa kuita sei? Kunyatsoti chechetere zvakanaka. Pakupedzisira ndanga ndichida kuti mese muti de zvishoma kuti iko vatinagototanga nemi ndezvipi zvamungarekomende in terms of submission kumacouples ari kurarama panguva ino pakuzvishora. Ndofunga ndabatisisa pfungwa yekuti ngapave nekujijana. Alright. Iyo ndaona yakatikoshera sevana veZimbabwe. Usarega kutsvaga kupuhwa submission kana kuti kubvunza kuti nei usingazvityori. Iwewo usinawo kuita rupande rwako. Alright. Ndofunga iyo pfungwa yandikoshera zvikuru. Yakanaka. Maita henyu kunoku toti baba here kana mai pauda submission here apa. Wopa mashoko ekupedzisira ndiani? Pfungwa yandanyanyobatisisa ndeyekuti ukwanise kuzviisa pasi usina nguva nemusiki chinhu chakaoma. Unogona kudiwa ukasakwanisa kutogamuchira rudo rwacho. Asi Mwari ndiye anokugonesa kuti ukwanise kugamuchira rudo ugokwanisa kuzviisa pasi. Alright. Toda kutenda chose. Mufundisi, mungatipe mashoko api ekuedza kuisa zvese izvi murusero tiwane rizere. Kuti tive nekatundu ketinotakura, tingati isusu nyaya yekuzviisa pasi haisiri nyaya inongouya nekuda kwezvekuwana kuunganidza nekudii, asi kuti rinotori zano raMwari rokuti muchato ufambe nenzira yakadaro. Zvatinotenga zvatinoshandisa ngave mafoni nei anouya atori nemamanufacturers instruction kuti ichi chinoshanda so. Saka mugadziri wemuchato akabva achiti ichi product inonzi marriage ndakatoigadzira kuti inoshanda nemutoo uyu. Saka kuzviisa pasi kwaamai handi kuti vakareruka
pana baba, asi inonzi pachirungu functional subordination. Nekuda kwekuti zvinoda kuitika zviitike paine order, avawo baba kuheadship kwavo vari accountable. Ine accountability headship yacho, haisiri open check. Saka urongwa hwaMwari hwekuti zvifambe nenzira yakarongeka, tichitoredzera pana ivo Mwari, nekuti panotori nehierarchy iripo iyoyo. Kana tichitarisa patrinity, nenzira imwe chete ndozvinooneka zvakare mumarriage. Saka haisi mhosho, asi kuti urongwa, asi zvinogoneka bedzi kana paine yetingati grease kana kuti oiri yerudo, kana pasina simbi dzinokweshana. Mazvinzwa wadiwa vateereri vatiinawo mukati mezuva ranhasi. Kufamily matters patinotaura dzinopisa dzose dziri mukati memuchato, toda kutenda nyaya yesubmission yakakosha mukati meupenyu. Mai vakazvihlora sezviri kutaura shoko raMwari, babavo vachisapuraya rudo, hanzi muchato unoenderera mberi zvakanaka. Mwari akukomborerei, Mwari akuitire zvakanaka. Zita rangu ndinoitwa Pastor Francis Mbira. Mwari akuitire zvakanaka. Vapume vakwira ngerudo kumusha, kamusha kanofadza nekutarewa mambo kwese kunonaka kwerudo kumusha. Kumusha, zese zinofadza ngerudo kumusha. Mwari anofara ngerudo kumusha. Kudenga kwake kune rudo kumusha. Hapo Jesu auya kutitora kumusha. Kichafara tesenge rudo kumusha. Gerudo kumusha, zese zinofadza gerudo kumusha. Mwino wa Jesu gerudo kumusha. Kude kwake kwaka parudo kumusha. Vinozorora ndisingachize zechitema. Zichakomborera gerudo kumusha. Gerudo kumusha, zese zinofadza gerudo kumusha. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni. Uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pako monemikana. Baba wadikanwa pari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya.
pinda pamusiwo wazarurirwa. Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, uyo unoda, uyo unoda. Tumasoko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda dawiraini, uyo unoda tiwirange iswi, uyo unoda upenyu narini, uyo unoda, uyo unoda, uyo unoda. Tumasoko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda, uyo unoda. Tumasoko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, tanzwa kuna kisisa, Jesu aponesa, irosoko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi yanotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, ngeupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, indiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakoneninga, miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakoneninga, miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakoneninga, miore kukurira, Jesu
aponesa, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira. Yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu. Kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera. Tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke. Vanoyeranga vati tenzi aswedera. Mwenje yenu ifute, chiuno zvisungwe. Vese vagadzirire kumuona tenzi. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke. Tenzi aswedera. Mwenje yenu ifute, zviuno zvisungwe. Vese vagadzirire kumuona tenzi. Vese vagadzirire kumuona tenzi. Tichasangana kurwizi, apa kune kupenya. Mvura yakanakisisa yabva kuna Jehova. Unde twasangana iyo parwizi rwakanaka mudenga. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Iyo pagombe perwizi rwakabvira kuchena. Tichafamba nekutenda nguva dzese twafara. Unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga. Tosangana nevanoyera
pachigaro cha Mwari kuriziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa tokashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara ngeriyo rwekutenda unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha